Pamusoro mambo nemadzishi voita ndayo pano ndakaya pano apa ndichitandozi itaenya mudoka ndakaona matambudziko mukati memhuri yangu hwara kwewana pfuma kana ndikahura kana kuti zvakaita mari kana nhasi kana mangwani ndenge ndisina nzara makore akawanda ndichishanda pabasa pakambani 20 years handina chandinacho mhuri apa zakuhwara ndochifamba ndichizwa kuti zvakare ndaya kuno kumusi wa 11 musi wapera anokuma munhu ipapo ndakatosungisa family yacho family yedu yese masibaba ese kuti anokuma munhu ipapo asi patakaenda apo pane zvakabuda padare kune zesangoma zvokwarusapi wakabuda pachizwazi pane une gona reuroi pane une sandawana pane zvacho zvanaivereka pasi pane une gona reuroi pane une machira emaretso euvhimi ari kushandiswa kuvhima ndiwo vanhu kuparadza pfuma kuparadza chese chakanaka chese pane une zvidhuma zviri zvemurume nezvekadzi zvechirume zvinoshandisa vanhu varume zvichikadzi zvinoshandiswa futi vana vasikana une pfumo raanoshandisa kudaisa ndiro vanhu une nyoka vanoshandisa mune zvakasiyana kunanzva vana vachipera mwiri pamwe nemadziso vana manje vachipera madziso une divisi rekurima then une gate futi reropa raanaro unoshandisa mudzimu wemumusha kuti wakavhara mudzimu wemumusha kuti usabatsire vamwe vana vamukati medzinza ubatsire iye ega chete. Saka uyu munhu manje ndiye wakaramba kupinda padare, wakaramba ari kurodha. Alright, izwai. Inyaya yamutaura zvese zvamutaura izvi makataurwa nani? Takataurwa na Sangoma uPinyazuva. Pamakatauriwa anga ari kwere bambo? Anga aripo asi wakaramba kupinda akavharamba ari kurodhi. Sabhuku ndikati akatomunyengera aronyengera kuti hazviti bati wakatsika mazira akati vadzinamata chechi 70 day haibvumizi zvakadai baso. Asi apa manje Sangoma manje wakaenda kubata kuti iwo ndiwane zvinhu zvacho zvese izvo zvikonzesa kuti muri tambudzike mupfumba zvese musabatana nepfuma kana even mudzimbo no, it's okay. Izwai zvinoitika ka bambo sumukai. Nyaya inoitika ka bambo ndeyekuti ndiye nachitaura nenyaya yemarights handiti munhu wese ane marights ake anofanira kurespect is prescribed in the constitution yenyika. Munhu ane freedom of worship, ane freedom zvakawanda, religion, ane right to that and that. Saka isusu dare rino iri zvatokwanisa kuita, hatikwanisi kumanikidza munhu chitendero chaasingadi kana kuti timanikidze munhu kuti aite zvinhu zvisingaenderani nechitendero chake anditi. Asi what you can actually do ndezvekuti tinokwanisa kutaura nechechi yacho kuti tinombodawo munhu wako uyu, kune nyaya iri kuno yatoda kuti agadzirisa. Kana apedza kugadzirisa nyaya udzoka ake muchechi uye dambudziko ratinaro ndekuti vanhu vakawanda vakuhwanda nechechi kuti chechi yangu haidi zvakati, chechi yangu haidi zvakati. Asi wamwe vanhu vachifa nekukwara nezvinhu zvinhu zvangachidi munhu zvanenge achiziva handizvo. Saka ini ndikuti panapa zvinetsi iSeventh Day Adventist munopindira kupi? Mapara chechi. Munopinda Mapara? Uyu chef wenyu ndiani baba? Na Pastor Nyamunda. Pastor Nyamunda? Ko area inini ndiani? Area pastor? Na Elder Machembe.
Elton Machenge ari best kupi ari pa nipinda pamulinda ari pa secondary school pamapala asi security leader we area yechi eastern northern region there ndio Pastor Nyamunda. Ayo aninga pana chef ira aninga chiti nyambo pamuita mawenya camping up anditi pamuita camping up inonzi eastern region imwe northern region anditi asi kune kuina ka pastor in charge of that region kuno ku eastern kuno ku kwati kuno kumutasa district inonzi wanti imutasa district ndi Pastor Nyamunda alright ndipe number za Pastor Nyamunda wacho sibe masiya number za Pastor Nyamunda wacho apisaya pa number zacho apo ndiba ndatomfonera ndotokuda izvo zvizvo titoiti gadzisenya ipe kana atotadza iye Pastor Nyamunda ndoenda step further kusika ndasvika kumberi kwacho as long as the authority is granted makutoita zvatoda kuti muite because mundu wauya panapa muchinyepera chechi sekwa muri kunamata stereki musikunamata muri kuhanda mumachechi umu muri vana diavhurosi chaiwo ndo ndizweka kuti one two options. It's either wanoita zvawaruita zvidiwa nemhuri wonosika authority kuchechi kwavo wega handiti kana kuti wanoenda nezvidiwa nemhuri woita zvidiwa nemhuri wozonoreurira wega kuchechi kwani kwavo kana kuti ada kuti chechi imufose kuti aite zvasingadini because ini zvandinoita manje ndezvoti kana ndazosvika kuchechi manje handizovhari hapwa manje ndo ndavhura hapwa ndo ndachitaura zveshe zvikutaurwa kunoku kuti une mbobobo une diwisi uri unanzva nyoka dzake dziri unanzva mwana wapera kuonda zvese handimbosii kana mbichana of which kwaari manje zvinoenda kotanisha image yake muchechi zvigaro munozona next election wadonha uchauti wadonha nei ndizvo izvozvo zvakudaro saka ndinopa munhu mukana wokuti munhu aite choice yani yake ina ndipo handifosi chii yes mukaona mapostora ari kuya pana pakawanda anga muona umwe handiziva dzoka here wenyoka waya hanza kuna zvinofamba pa hanza unotoya usadza wapanda nafuti muri ya James enda ninganga dzake kumba kwake ubwaya sadza awasara kamira yasadza sei hanza unotoya Alright. Right, mom. Choice. Do you enter through church here? Cannot you make your choice, man? I enter through church. Enter through church. Yeah, that's how much you tell us. Show man. It's alright. Mamila sakaita. Love more nyambo. It's alright. Mamila kaita umba yedu inini awa ni kwa baba mkuu ni kwa baba mnini zakadaro pakafa baba mnini ndiwo wakaitiwo baba kwa baba mnini kwedi kwa baba mkuu mkoma wangu ndiwo wakaitwa baba so ndato otherwise mkoma pamwe ndio ngada watu mira futi watu mira wasaba panya hizo mkoma hapasi kumirira akatava because baba mkoma anambobobo ane mbobobo ndiwe saka utoti mkoma yako mira nyaya dzako dzembobobo because mweya utoti iwe ndione mbobobo saka utoti mkoma amirechi we can only call your brother panapa kana brother yako kuti ite witness saka baba wemusha kuti aite azive kuti musha ndo zvirimo noti kuti yako kumirira iwewe no azviti munhu umwe naumwe nemhosva dzake ndio zvandiroda kutaura imimi kana munoziva kuti bobobo ngewenyu ngadzisai nyaya dzenyu dzembobo ine zvitoriwo zvitsva zvandikutonzwa pano ndosati kana zviri zvitsva bamboka the only way yamunokwanisa kuzvichenesa ka ndeyekuti handei yakomana ngazvitaurwa public process zvanopera izvo zvibamboka zvanga zviri kutotaurwa zvakasvirawa nemunire wako isi kutokura kwatakaita baba wandi watozoti wanga waine sanda wana baba wawa saka sanda wana irimo musha wanoisa baba wanoisiwa saka ndosati mudharaka kana yakadaro yakanaka uwe sanda wana yatogara musha irimo saka chatisi kuziva izvizvi kuti iri papi iri yani saka chiri kudiwa bambo izvizvi kuti sanda wana izikana kuti iri blue dance coat here kana kuti iri mugrey jacket ndo chiri kudiwa ipapo aiwa
Ndozviri kutsvagwa chete kuti kana baba wake ari akadini akamusira handizvo kana akasirwa ndi baba tobataziva kuti bambo wari kunenedzera vamwe asi ndiwo ane chiro chawo. Anditi kana zvakabvawo uku zviva zvaiswa uku pamwe ndimi mamuri mukomana aidiwa ndi baba munini vamagachizwa munorima stereki bambo. Aiwa tati munorima stereki iri zvekuti hazvingazi mune divisi zvekuti nguva ine yekuti vamwe hakuna mvura imune makagumune maguta tongoita nsaka zvokufanana nevamwe. Okay right anyway asi maona the only way yekuti muzvichenese ichi ndiye kufamba pamwe chete nevamwe because every time vanhu vane dambudziko hwani rekuti asipo ndiye ane mhosva. Munonzwa iyaripo mutemo wanhu watema ndekuti asipo ndiye ane mhosva. Saka imi musapiwe mhosva yamusina. Join them mosvika mooneka because pamwoyo yakangwara. Handisi yangu shamwari unosenze mbizha CMD uri makanike. Okay that's what mari yako yaisumbokwana for 20 years. Kana iri shoma inokwana sei? Aiwa isho wangu Yes mukanona ndakuya kuti kahino kako ngakaendera nemari yonowana. Aiwa isho wangu haungadi hemu kayo haungadi hemu ne sausage kayo every morning. Iyo mari yako ispeech last 1 week woti yatohwa nemunhu pamwe pacho kangatichaisane ngatirarame life inoendera nezvandinowana. Ngatisade kurarama motikari nyaya yekuti bambo unotenga motikari iyo cruiser yausingatenga waisingakwanisi kutenga diesel racho hazviiti. Tenga kako kavhitsi kanoenderana nehomwe yani yako. Unokwanisa kuzoblema munhu ndikushaya petrol nenyaya yekuti pano unondimwira petrol mutengi wakawanda ndoo pano unondimwira petrol mutengi wambotenga here petrol yacho. Muri kuona bambo ndosaka ndikuti bambo pamwe pacho munokwanisa kuona zvisirizvo munozandara munokwanisa kuona zviri handizvo munhu wese pano wane 35 years wamwe wane ma68 years wamwe wane ma79 years wamwe wakatosiya basa kutopenjiwa last week chaiko asi mubank account nothing asi angati mabasa 58 years asi kuenda izvo mubank account yozvizvi nothing hamuna chiro handizvo. Saka munhu yototi inyoka yatora here aiwa haisi nyoka yatoraba asi mari yonga uri kuhora yanga iri shoma. Akamwana ndizvatuta kuti pamwe pacho ngatisacreate tunyaya pasina zvitarise zvise wega mugirasi woona kuti can I afford this? I cannot afford, then leave it. Zvausingakwanisi kuafoda siyana nevanomhanya nedzwa rumhanya nadzo vachimhanya nadzo maerero nekuwana kwani kwawo handizvo. Because baba wako yo kuti aite diwisi handiti it means kuzvishandira chaiko kwaito munesa ndosaka uzotsvaga diwisi pamwe diwisi rababa riya iri ndo richikungokutorera mari riri muguwa. Because iwe kana uri wemukomana mukuru ndiwe baba kai pakafa baba wako pakafa baba diwisi rake makaisiva she wangu ati pakafa baba wako maiziva kuti diwisi rake makaisepi izvi isho wangu zvinozikana nenyaya yemweya ini handitozivi kuti baba vangu vakwanadivisi kuzikana nemweya nenyaya yemasvikiro ini handitozivi kuti baba vangu vakwanesvikiro handitoziziva. Bamwe imi makaziva sei kuti baba wavo yakadivisi pakambofamba gore riya ndati makaziva sei kuti baba wake ane diwisi rakabuda kuna chiremba paona chiremba aibofamba gore ndipo baba wachaibva abvuma wabvuma kuti ndinaro rakatunga paakafa makabvunza iro diwisi riya raindipi hatina kuzokwanisa kubvunza musina kubvunza ima musikazivi bo ndima maritora ayo pamwe iwo angatonasa kuti ndiwo angatoziva kwarakanhikira kana iwo ndikatika mudzimai mainiwo ari panogona kumirira nyaiyo izoeba akabara ngatisamhanyisa nechinhu chatisingazivi kana kutaura zvatisingazivi bosi utoita kutobvunza kuti ticherechere tichazozwa kuti chiri papi andizvo mataura ndimi mimi kuti uyu baba wake anga ine diwisi you are very confident kuti zvechuwa anga ine diwisi you are confident mini kuti diwisi munoisa kuti ziva asi chamusi kudamba ndichikutaurwa kuti imimi mune diwisi ndo chamusi kudamba asi zvokutaura baba weumwe kuti nediwisi asi imimi kuti mutaurwa kuti mune diwisi mune mbobombo hamuchadi
Makuwana ne Seventh Day Adventist manje. Masabata. Atizo wanda nazo changamira. Saka chiruti ninga kana muri we Seventh Day Adventist. Anditi muruta rinya kuti zvakabuda kumasvikiro. Kana kana makamboenda kumasvikiro mukasvika mukataurirwa nyaya yechi yediwisira baba uyu. Ko nhasi takutaura diwisira kwa uchade kuenda maprofita sei? Ayo pazakaitika ndakasanda mu 7th day nakasanda mu 7th. Saka chimbobuda mu 7th day udzoke futi ikokoko iwisi tizoti riripi? Kucheneswa. Because wataura wewe kuti zvakabuda kwa chiremba, which means that you believe. Andizo you believe kunana chiremba kuti vanobatsira. Ndosaka wakabvuma kuti ana chiremba wataura kuti baba uyu ari diwisi. Saka nhasi sei chiremba uyu apa utaura kuti mauri sei usari believer. Iwo wakabelieve kuti baba wake ari diwisi. Asi iwo wazoorwa anaro iwo. Uchadi kubhirivha manje ukandawe 7th day saka wakasiya diwisi kunze wabva wapinda mu 7th day kana wati wakapinda nediwisi mu 7th day zedisi kana kuti ndakatombopinda muno machechi echiporofita atira zvandakakubatwa zvese zvekutaurwa pane tikaunza maprofita panapa asiri ng'anga tikaunza muprofita asiri ng'anga panapa munoda here tiunze muprofita asiri ng'anga ambokufemei munoda here bambo 7th day inovhumira here aiwa matipa maprocedure akaukutika motanga matiziva kuti ndobvumirwa kana ndabva ndabvumirwawo ndati handina kuti ng'anga aba ndati ndaunza muprofita munonda nhasi munhu akauya akabudiwa 7th day panapa munonda kuti hamubhirivi bare kuti hamubhirivi izvozvo aku 7th day atovhumiri zvekuchiprofita nekung'anga izwa izvo bambo muri kunamatani imi kudenga unamata Mwari ko mapostora anonamatani vanonamata Mwari saka chiri kunetsai Mwari wenyu mune wega iyoyo ma 7th day wega here aiwa chinoita ndechekuti wana Mwari watonamata ndiwo wakasiyana ndiwo wakawanda bambo izgai bambo chinokubatsirai bambo ichokwadi hakuna chinhu chinokubatsirai kunze kwechokwadi chokwadi chete bambo ndo chinoita sei ndicho chinokubatsirai pasina chokwadi hamupi makabatsirika matawa mega makambopinda postori akamatawa mega makambopinda chi postori andizo kudzing'anga makambodiri futi wakaenda kwamakabatwa diwisi rababawo andizo izvozvi nhasi unovi mamu 7th day haiti zveng'anga haiti zvemapostori saka murumboita nezvei mu 7th day izvi kana kusina ng'anga nemapostori tongonamata Mwari chete muchikonamata Mwari chete hakuna mweya ko munhu akabudiwa nemweya mu 7th day kana chibuda nemwe asati aposakana asati apochira bambo izwai ndikutaurei ndakukunzirai mupostori ivi hazvida kunzirai ng'anga ivi ndakukunzirai mupostori uruzwa ndakukunzirai mupostori yekona ng'anga ba muruda here bambo munoda mupostori ndati mupostori munoda here asi kuchechi kwedu hatibvumiri imbondipirawo mvumo kana mondibvumirawo mvumo kune mukuru wangu kana ndapihwawo mvumo neokuru wekuchechi wangu handirambi olright bambo ndazwa ndakukumbira mvumo kune chii kuna vakuru venyu vechechi then toita zvatoda kuita zvese then it's okay guys ndokubata ichi chisai nhamba yenyu apa then ndikubatei within the wiki rinoisati rapera ndii ndapedza nevakuru vacho then ndokupai way forward chiita ise nhamba dzenyu ngazisara imi dzenyu maisa dzemufundisi toda dzemufundisi wenyu wekuchechi dzachimunda ndakasiyana dzachimunda ndoara chanyamunda isai dzanyamunda ndoziva paanogara ndokwanisa kutomudaidza kuno mangwana chai ndomudaidza uye kuno in person
Yes. Pamusoro Changamire. Yes. Ndozvotanga. Sumzai. Pamusoro Changamire. Sumzai. Pamusoro mambo wangu. Nyaya iri kunetsa ezefemili. Yanga yataudza baba vangu ainisisi baba vangu. Takazomukutsa kuma6 dzemanheru. Vhuri riri kunetsa. Tikapiwa Ticha chikunetsa. Vhuri ramudhara rababa vangu. Izai. Muri kuyaire mudhara. Uyo anga aripo ka? Anga aripo. Mamuripo ka? Standozi wanda nyamuduka. Hanzi baba wamuri kutaura kuti akanga aine divisi. Paakafa takazomuiga na6. Vhuri rake riri kunetsa. Sabu kutoripo sabu kumapara. Sabu kumapara uripi? Kutori pano. Yes. Unotoiziva nyaya iyoyo. Alright. Saka zvadaro batapiwa nemupurisa ndisabu kuzifambai indobva ndasara kwaenda namukoma wobva waenda uchisvika ikoko kazi awa endai moembere kumakumbo muri une kudzika mozouya after nhumbi handiti ndana mukoma mozouya nemhuri mapedza nhumbi asi takapedza kuwa nhumbi vanangoma ngatienda vanoda kuenda saka tatiri kumbira mambo wangu dai makwanisa kuti zero tsitsi matipo munhu kana nhasi chacho inokwanisa kutibatsirawo problem iperi hapana unongedzwa munhu mutipo munhu mambo tapota edu mambo mutipo munhu challenge yangu zvakairi ndati challenge yangu ka ndeyekuti handikwanisi kukupai munhu uyo nekuti uyo ari kutaura kuti handinenge ndisipo nenyaya yechitendero chako nyangwe vanhu varipo watotipana but handikwanisi kukupai nenyaya yekuti uyo akanomira padare mudare ka akati ndakamanikidzwa namambo inini yatoshi handikwanisi kuita izvozvo saka ndosaka ndati ndinoda kusika authority kubva kuchechi kwake handiti chechi yake inondipa authority yandipa authority then hapasina chichamisa because iye ari kuhwanda nenyaya yechechi yake saka inini ndinosika authority kubva kuchechi chechi yodini yotipa go ahead zvinhu zvoitika don't worry wiki irori hariperi musamhanye don't worry aiwa ndatoya aiwa hapasina hapo nidi sabu kumapala bvuri makariona zvakataurwa kuti vanhu endai muombere mumakumbo maamuripo right pakanaka saka which means nyaya munoiziva right chadaidzana alright chienda henyu endai henyu todaidzana pakati pewika